zuwa mambo rinouya nekubenya, rinouya nekubenya, tigere payezitironi. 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 Amen. Kuti zuwa mambo rinouya nekubenya, tigere payezitironi. Kuimba kwakaitwa izwi kwakaitwa nezwi guru remudzimu rakanga richirayirisa kuti vanhu vanoingwa nezuva rekudenga vakachena zvavo vari paEstroni. Estroni zvinotaura mutemo waMozisi, renje raMozisi. Zvino ndiwo mutemo yatoda kumbodzidzisa, asi da kuivambira kuna Adhamu, ndokwanda kuvambira kuna Edhemia webindu reEden Dai, kuti Edhemia zvinotaura kuti Adhamu, Mwari ada munhu abereka ini. Mwari ada munhu atora ivhu rapasi abereka ini. Mwari ada Adamu, Mwari ada munhu atora ivhu rapasi abereka ini. Kune mutemo yakanzi namambo Elijah yeShanashi, kureva iwe neni, mutemo yekuwirirana kuvanhu. Iwe wakanzi shamwari yaMwari, shamwari, iwe sha neni sha, saka yakanzi Shanashi, ndopanobva vari kuti Shanashi. Mutemo iyi ndeyekuwirirana panyika yekuti ugone kugarisana nevamwe. Mitemo yekutanga yakapiwa vanhu naHashemu. Zvino asi kuna Adhamu wakapiwa uri mumwe chete, wainzi Hevhera furo reEsi webhina napangara. Zvaitaura kuti usadye muchero womuti wezivo nechakaipa nechakanaka. Nekuti kuti Esi ndokuti muti, kuti furo ndokuti muchero, kuti Vhera ndokuti kudya kana kuti idya, kuti Hevhera ndokuti musadye. Pandimiyo yakarayiriswa pakati pekungunopereterwa mutemo waAdhamu mumwe chete wainzi musadye muchero wemuti wezivo nechakaipa nechakanaka. Mutemo wekutanga ukapiwa naHashemu kuna Adamu, amunoti Adhamu, achiti Hevhera furo reEsi webhina naIdha napangara. Patanganyika apa, paTanzania apo, chifumbo chemakore akapindana, tikutaura zvekuma 5000 years ago. Uyu ndiyo mutemo wakatyorwa naAdhamu naEvha. Vadya muchero uyu vakabva vafa mumweya, vakatanga kusanzwa mutauro wemhuka. Sekuti vanhu vakanga vapiwa mutauro weKishen Kifa neKishen Espansia, mitauro yekunzwa mhuka dzichitaura kana kunzwa zvinhu pamusoro penyika pano. Mutauro uyu wakabva wadzima pamberi pavo pavakanga vadya muchero wekudya wemuti wezivo rechakaipa nechakanaka, weHevhera furo reEsi, webhina, waIdha napangara. Mutemo wakapiwa Edhemia weEden Dai. Pano paTanzania patanganyika apo, yakazonzi Tanzania nekuti pakava kubatanidzwa kwetanganyika neZanzibar. Pane island inonzi Zanzibar, kana pane chitsuwa chinonzi Zanzibar. Kubatanidzwa kwakaita chitsuwa ichocho netanganyika yakabva yanzi Tanzania. Asi chifuma chemakore akapindana, Adamu achagaramo yakanga ichinzi Tanganyika. Tinodare rana Cyrus, ndinodare rekusikwa kwenyika, rekutanganyika. Zvino ndo mutemo wekutanga iwo. Mutemo wekutanga wakapiwa kuna muEden, mubindu reEden kuna Adhamu. Mushure maAdhamu, Hashemu akazopa mimwe mitemo yakatevera kuna Noa, sekudzidzisa kwakaitwa namambo Elijah. Vakaburuka mungarava. Hashemu paipa Noa paakanga aine vanhu mungarava, vachiburuka mungarava, Noa akabva anzi mutemo weEmeti. Hashemu akati kuna Noa, mutemo weEmeti waive mumwe chete, asi nhasi ndokupa septi Emeti Tora, kureva kuti mitemo yechokwadi minomwe. Ndingabreno yakangodzidzisa Noa pakuburuka kwawaita mungarava, achimudzidzisa kuti unoona kuna Adhamu mutemo uyu weEmeti waive mumwe chete, asi nhasi septi Emeti Tora kutaura kuti kureva mutemo yechokwadi minomwe.
sept hanzi zvinotaura kuti minomwe hanzi kuti Emmet namambo Elijah zvinotaura kuti chokwadi kuti Tora zvinotaura kuti mutemo. Saka mwana wa mambo uyo kuguruva anonzi Emmet ndakuziva zvazvinoreva zita rake manje kuti Emmet zvinotaura kuti chokwadi. Saka Noah akanzi sept Emmet Tora achipiwa mitemo minomwe. Saka sept Emmet Tora ndio mitemo minomwe yakapiwa kuna Noah. Mutemo wekutanga wainzi musi avoda Zara indimi yekudenga yaireva kuti musanamata mifananidzo ichipiwa kuna Noah. Wechipiri ukanzi mutemo wechipiri ukanzi musi bekati Hashem zvaitaura kuti musatuke Hashem. Mutemo wechitatu kuti Hashem zvotaura Mwari. Wechitatu musi damimi kureva kuti musauraye. Mutauro wechigiriki munoona Noah uyu aisataura shona bono waitaurirwa chigiriki chekwavo. Chatakabvuparidzana tichiti Grammaris Giris Grammaris Vites chaitaurwa nana Pistis nana Sophia chia itaurwa na Pistis waGiriki. Zvino Noah uyu akapiwa mitemo iri minomwe. Wekuvamba wainzi musi avoda Zara kureva kuti musanamate mifananidzo. Wepiri uchinzi musi bigati Hashem uchinzi musatuke Hashem. Wechitatu uchinzi musi damimi kureva kuti musauraye. Wechina uchinzi musi gezero uchireva kuti musabe musi gezero. Pakubapa panosanganisira vaye vemumabasa ndomutora zvipanera ndakatora zvipanera unenge waba usataura ndakatora zvipanera wakaba. Noah ndiye akanzi Emmet Tora sept Emmet Tora iwo unombobronze Tora zvipanera ndakabri. Noah ndiye akanzi sept Emmet Tora mitemo iyi iwo kutanga ndotora zvipanera kwazitora zvipanera kwa uchiba siyana nekuba musi gezero siya kuba musi gezero usabe. Musi giriru arayoti giriru musapombe nemhando dzose dzeupombwe. Paupombwe apa pana kuti papatsunurwe kuti kune mhando nemhando dzeupombwe. Kune upombwe hwekupomba wega murume mukuru ruoko rwake rwoita mudzimai zvinotaura kuti waita imwe mhando yeupombwe. Kune upombwe hwekupomba nemhuka zvinotaura waita zvipini. Kune upombwe hwekupombwa nehama chipini chinopininga nzira yekuenda kudenga. Kune upombwe hwekupomba nemudzimai asiri wako zvinokumbura Mwari izvozvo unotorwa uchikandirwa kunze kwesangano nemudzimai anofana kukandirwa kunze kwesangano. Hauzonamata mudziwa nemazuva echishanu unofana kudzingwa musangano nekuti unosvibisa sangano. Sangano rinoita Bhabhirona iro ranga chifanira kuti riite Jerusarema musha werunyararo werugare. Kune mutemo zvakare pakati pemutemo minomwe yekuna Noah wakanzi ndiwo chitanhatu wakanzi hevhera mini hakai zvaitaura kuti musadye mhuka iri penyu. Zvino mutemo wechinomwe wekugumisa kuna Noah wakanzi dimini hevinisha posfedi hevinisha ivai mudare muchikudza dare. Murikuona kwazvo kaita dare radzakopa manje dimimi hevinisha posfedi hevinisha. Munoona hevinisha yakaimbora mapumazegemba Bethlehem achiti hevinisha iye wakaita zezuva mune ino nyika iye wakaita zezuva mune ino nyika ye hevinisha wakaita zezuva ye mune ino nyika wakaita zezuva ye mune ino nyika. Tiri Bethlehem chipfumo chamakore izwirai ngunoti ukaramba dare ramambo Jakobe wafanana nemunhu anoswera akagara pachidziva chisina hove achiraura. Wafanana nemunhu anopinda mumakura kunovhima musina mhuka ine mhuka dzake achivhima makura asina mhuka. Zvinotaura kuti abate mhuka inozogutsa mhuri. Saka izwi raibva rataura nemutauro weshona richiti hundapa chidziva chisina hove hundapa sango risina mhuka. Vanoramba dare ramambo Jakobe rakanzi namambo Elijah dimimi hevinisha posfedi hevinisha semutemo wakapiwa kuna Noah kuti ivai mudare muchikudza dare ramambo Jakobe. Rakanzi nepfumbo mutauro namambo Jakobe 1936 chidamateichi radare anenge anzwa nhau dzakani kukambira mudare neipfumbo mutauro ikasvika kutsindira zvakare ikati varatidzwa vese vanenge varatidzwa mumasangano vanouya parushanga paye padare vachikandira zvavaratidzwa zvoonekwa nengoni dzemudzimu unoera kuti zvinhu izvi zvaratidzwa muratidzwi zvirimo here mudare umo kuti zviende kunoitwa. Hazvionekwe nevaratidzwa nevaprofita pane gumi chete
kuti iwe muri kuti patigone chichi ndovanenge chiti isusu ndogara padhuze negomo rinotsvaka saka tisine mweya wekuna parora zvanaidzo aiwa dzimwe nguva ndivo vanopiwa dzimwe nguva ndivo vanopiwa kura panuka sajames akanga ariwo ikoko kwane gomo aipiwa kura panuka asi dzimwe nguva vasiri vanombospiwa panogononge paitori naaitai vedomboshava aitai vedomboshava vachinge vari parushanga ipo pai panenge poyo munhu ari kubva kubhikita nechiratidzo chake chemudzimu unoera achisvikokandire chiratidzo anosvikowane chiratidzo parushanga aitai vedomboshava vanobatwa nemudzimu unoera vorapanuka kuti zvaratidzwa munhu abva kubhikita uyu ndezvababa nekungunoti zwira nditi zvinoti nezvinoti zvowira zvazvokamutsanzwa zvowira marwa zvinotaura kuti zvinenge zvaakuteereka zvakutakurika saka mamboireti haana mumbopodza bodo paari kuti demimi hevinisha posfed hevinisha ivai dare mugokudza dare ari kuedza kudzidzisa mutemo wakapiwa kuna noa kuti nesuwo takapiwa dare ramambo jakopo munyika ino 1936 namambo jakopo ndepamhiri pegungwa ichi chinamato chatiri kunamata mhiri yegungwa akambochinamata ana noa wakambochipiwa vakanzi pamutemo wake wechinomwe ivai dare muchikudza dare ndiyo septi emeti tora yakapiwa kuna noa mitemo minomwe yechokwadi yakapiwa kuna noa nahashemu ini ndiri emeti I am truth I am chokwadi wose achafira muemeti achamuswa neemeti wose achafira muchokwadi achamuswa nechokwadi hebhero wakafira muemeti akamuswa neemeti falok emeti temif kolaf ndokuti fira idi richakufira mitemo yakazoteera mushure manoa mitemo yevaidhinia ani yedesimas yetora yeemet erija anokimana makiminori mambo mastermind lord k erija anokimana makiminori akanzi ariko akutendekwa rabhe absalomoni Filipo muvhangeri wekana gararia heriya ribva kuyera suwero rumana pitani kakukimana makiminori lord k kukimanwa kwemakiminori ekwamambo erija munoona ngoma yake inoti bandam zvino vaidhinia ani idesimas retora yeemeti anozvinoreva kuti pfuti yangu igumire mitemo weidi iyi mitemo iyi yaive gumi inogumira mitemo ya ravakapiwa ukatyora mumwe chete watukapiwa ndopanosiyana peter nevapostori hama dzangu dzedare ramambo jakopi dzinoti mitemo gumi hakuna kudenga ini ndinoti iriko sei ndichiti iriko ndinoti iriko nekuti ndakainzwa vhesi rakaimbwa panyamweda inogumira mitemo ya ravakapiwa ukatyora mumwe chete iwe watukapiwa agumira mitemo ravakapiwa ukatyora mumwe chete watukapiwa ndine muchinjiko wangu ndega wandakarorerwa newe pakutanga kana ndikafa newe uchafa kana ndikafa newe uchafa ndaona mujoni agere papiza akabata penzura yake achinyora zvakaipa kana wari maiwe ibva wasakura ubva wakowa weza mukatura ipapo kuti katura apa ndipafarira handipafarireni izwi ivhesi rechokwadi rababa ndinofarira dura hombe manje aziti kuti suma hozi manje papa lord k apita zvenhamo manje kadura manje vanonge riri silo lord k vanonge riri silo rinopinda matanzi nematanza 180 tons 250 tons 500 tons remumera zvekatura manje achirengoti zviraimbirowa nekwane vanje timu remahozi kariye timu remahozi anyway saka pamutemo gumi yanzira mambo erija vaidhinia ani idesimas yetora reemet zvinoreva kuti pfuti yangu igumi remutemo weidi iyi mitemo iyi yaive gumi mishanu yekutanga inonzi kanaka kana kuti kanak iyi mishanu iyi yaive neukama hwako nahashemu kureva kuti wokuvamba wainzi usave nevamwe vamwari kunze kwangu ukama hwako newe namwari mwari pachijudha kuti hashemu zvinotaura kuti muzita rababa nekuti hapana anoziva zita rake munoona mwari uyu hapana anoziva zita rake saka paunopfuka mupepe uchita zvipiro zvako zvitatu uchiti muzita rababa hauritauri kuti
auti mustara baba Kenneth kana auti mustara baba Ngana unongoti mustara baba wotonyarira kuti ausi kuiziva zvinoti mustara baba haizikanwe. Saka rekuvamba usava nawo vamwe vari kunze kwangu. Wechipiri usanamata mifananidzo. Pari kunzi usava nawo vamwe vari kunze kwangu. Pari kutaura iwewe wacho akapfugama iwe ndiuri kunze kunze kwangu. Iwewe ndiuri kunze kwangu. Hapasi kunze kwangu kutaura Mwari ari kudenga. Iwe ndiona Mwari mauri. Aufani kunamata Mwari kunzoku kudarika Mwari ari mauri. Ndisaka makwana Moses paakazumana naFaro achibvunzwa kuti watumwa nani. Moses paakanga aine masecrets. Aidzidza kuti munoona chinamato ichi muIjipita chakavambira kare kuna Josefa. Saka kuna masikirisi engirozi vaitodzidza kuti munhu akachi ndatuma nababa ari kwakati achinongedza imwe nzvimbo ibva zati hapana nemweya wese uripo. Asi Mozisi nekuti akanga atumwa nababa zvechokwadi aive mari akabva ati ini ndini ndazvituma. Zvaireva kuti aiziva kuti aisava nomwe waMwari kunze kwake. Saka iwepo unenge uchinamata dzidza kuti usave nevamwe waMwari kunze kwangu. Pari kunze kwangu pautaura iwewe mutendi Courage, pautaura iwe mutendi Lord K, pautaura iwe mutendi Lord Kama, iwe mutendi Lord Kenrage. Ndiwe Mwari wacho pamusoro penyika pano. Usave nevamwe waMwari kunze kwangu. Usanamata mifananidzo. Mwari uyu haadi vanhu vanomuvaka-vaka so vanomudhurova-dhurova nekumuvaka-vaka. Uri muprofiti wapangidzwa tsvimbo ine nyenyedzi nomwe kana kuti ine muchinjiko pakati ringa yakaita dare hazvireve kuti chinda uchitaurira mumiriri womweya kuti iveze mofamba moti kana makufamba dzeno matima nomofamba mudare ari pamberi akabata tsvimbo iyoyo aiwa chiratidzo ngachingorapandukwa musingaveze. Saka usanamate mifananidzo. Kana kugara muchipinda nzvimbo dzimwe dzaipindwa nevakuru vachinamata mapindiro andiri kutaura ndeyekupinda zvisiri zvekutumwa nemweya zvekupinda nekwenyama zvinotaura kuti munenge muchivaka zvifananidzo. Kana kugadzira kuti makaona kuti kana kuti parushanga pakavakwa nemabwe imoti muri masangano menyu motanga kuvakwa kutuma rushanga twenyu kunamata mufananidzo. Sezvakaitwa nedunhu rehama dzedu padombo shava dzakavaka mumaro dzakavaka maro rushanga rwevanhu vatema rumwa chete. Ipapa tatinobva taruza ishamwari dzedu dzese dzemudombo chazotida dzine dzakutotivenga kuti takutaura kuti kudi hatisi kumbotuka gomo raGabriel nebodo. Gomo raGabriel rinera kana tikicha yakamunamatemo muye kana negomo nekainzi kachituka gomo raGabriel nditoirambira chero ndiri parushanga kuti hakuna zvakadaro. Gomo raGabriel rinera, pachidabwe panera, pamuonde panera, pahezikiti panera. Mumaro ndo mune dambudziko. Mumaro mune dambudziko. Izwi richitaura rimwe zuva rakati ndoona mune kakuva kasubgarinable kanaomberwa so. Izwi rakaramba maro yakarambuka pasi nekudenga. Kune rushanga rumwe chete, the highest mountain floating over the Mbembe yonder. Rushanga rwevanhu vatema rwakanzi nzvimbo inera. Rushanga rwo haruzi rwanegoma ari oga. Rushanga rwadombo shava. Kana dombo shava adaka zvake kuita muteuro anzwa ngoni dzinoyambutsa nyika anoenda kaparushanga ipope anoenda parushanga ona matiraka nyika yoyambuka haana mbodzi ndepene gomo bezi kuti aiwa zvakanga zvovakwa ntovaka rwedu aiwa rwenyu ndi rushanga rwenyu gomo rushanga gomo renyu rushanga harusi maro yakarambwa. Ndakatenda vajona vane mweya mutsvene vakaramba maro but vari mwana waameki womudombo shava asi pamudzimu unera vajona vakaruramba. Vajona vakanzwa mweya mutsvene. Ajona vakanzwa unonzi mweya unonzi mweya mutsvene. Ajona vakatenda kumaro ndopande vabata vajona varava nemweya wese uri papara nemweya wese. Ndakadzidza kuti vajona vane mweya mutsvene nekuti vakataura kuti ini ndinotenda nzvimbo zvipfuga zvakaitwa naGabriel nodunhu rino zvirimo asi maro vakairamba pamudzimu unoera ferere masangano akaungana edombo shava. Ndakapotsa padikidiki ndiwoyo mudzimu unoera ndakapotsa ndaimba zvondakangoti unozokanganisa vamwe vanhu unogombora vamwe. Munoona vamwe vanhu vane vakatotenda kare vane vakatenda kuzvinhu zvavo. Saka zvinonetsa kuti uparidze munhu akatenda kuzvinhu ende zvinoitawo Mwari. Mwari anetsitsika, Mwari anetsitsi ndodambudziko raMwari. Panopinda vanhu munzvimbo idzodziya vamwe vanotoitirwa votorapandukwa nengirozi nekuti ngirozi inenge netsitsi haingasiye munhu anobhaga murwa nechikomba achifa nekuti vayoenda panzvimbo isiriyo. Mwari anongoita tsitsi. Ko vanhu vapinda kapasango kuna mari ko musango mumaro macho musango munenge mine miti yake yakaira mune ivhu rake rakaira anongoita vanhu vachingoyambuka. Zvino munhu akazoyambukira imomuya otenga mota imomuya wozomutaurira iwe kuti hamusi mengirozi unenge uchitopinga kwaari unenge uchitotaya njere chaidzo kwaari asi kuizwa uku izwi richitorera hamu imomuye sandi tsoka yaGabriel gomo raGabriel pagasura ame nzvimbo inera chidabwe ame dzirimo nzvimbo patinozopesana negomo
pakukrashwa kwedzimwe nzvimbo dzinoera dzakafanana negomo raGabriel. Pakumaido patinopesana negomo manje. Munoona nyika ine yemaZimbabwe, zimbabwe ine nzvimbo dzinoera. Pakati penzvimbo dzinoera yatinonyanya kukoshesesa panzvimbo dzese idzi. Rushanga ndo president's office, ndo high stage, ndo president wokudenga Gabriel, ndo highest stage. Tichidzika tinozoita mahofisi emaminista ndo vakaita semanana Chidabwe, Magomborana Gabriel, kunana Endidai, Yestro nebetna emisipa kwamure woko. Tinana Zabrona pano pajatsima panera ipo paipa Zabrona panera baba Johana akatopanamata Rushanga rusati rwatombovhurwa. Tozoenda pa Harava panera, toenda paMonde paNyamweda apa. Inzvimbo dzinera atigubvumidzwe nengiroso kudzituka. Kana munhu akazonzwa ngoni chedzakana newe paMonde wene mamhepo vashe munorapa nuka mukaitawo murume mukuru zvekuti konochengeta makonzo nemapete muchishumbika pamusha zvinopera vashe mukatoita unguru nyii moto. Ezi ngoro dzemoto hadzisiri dzeki. Munoona valodi kenyaya yatakuti yekumutsa ngoro dzemoto neki. Tiri kushumbika zvimoto zvirei zvimangwenjere zvirei zvatanazvo izvi. Mota dzakupreswa bhatani chimutswa inenge preswa bhatani. Mota dzako dzemabhatani nemagetsi zvinotora pano kwatapinda munzvimbo dzichibviswa mamhepo enhamo, kushupika mweya urombe enhamo. Tinopinda nzvimbo idzidzi tichirapanukwa nevanhu vanenge vaine ngoni dzinorapanuka matambudziko evanhu. Saka Rushanga high stage ndo president's office, ndo pamusoro idenga, ndo suo redenga Rushanga. Asi tisati tasvika pasuo redenga vemadzimambo vemadzizhe tine masteps kana kuti manera atinokwira tinokuenda kugomo raGabriel. Mugomo raGabriel makanamatwa natiki imomo ainzwa Gabriel. Tiki ndiye wekushedzera mise mitatu yeye, mise mitatu yeye, mise mitatu yeye iri kushevedza. Amutukwe imomo yekunzi ibvai muzvikomo nevanhu vanenge vachitadza kuona fema mweya zvakanaka. Akomana hamusi kufema mweya zvakanaka, musatitukire nzvimbo dzineera. Ende kuenda unonamata mugomo raGabriel zvoti watuka Rushanga. Kana imo Rushanga macho hamutombokwirwa tisina kuenda muimwe dunhu riri mumamurehwa harishataura zita racho, kuitira vaya vanotedzera mweya. Anozoswera akusunga vanhu vakufambiswa netsoka vakuendeswa nzvimbo iyo achindadzwa mweya achikuwadza vanhu netsoka mahara pasina nemweya wosowanzwikwa. Pane nzvimbo yaunofana kuti mamurehwa momi wotononamba toononga wai wotora hondo wai wechienda paRushanga. Saka nzvimbo yatigona kuituka manje mamurehwa iyoyi nekuti inzvimbo yakitopiwa wai. Saka tiri kutaura takakura kuti nhau dzeizwi ngadzipfundwe vanhu vakadzikamira vasati nyika yekwavo bedzi ndo nyika inonamatwa bedzi. Kuti kana uchibva kwako kuone vanji unongotaura zvepamuondewo pane vanji painamatwa naAmosi naamai Manuel ndipo zvapera aiwa chifarisi. Rushanga rwokwane gomo rutori Rushanga rwovanhu vekwane vanji. Rushanga rwokwane gomo rutori Rushanga rwovanhu veguruve. Rushanga rwokwane gomo rutori Rushanga rwovanhu vekudande. Rushanga rwokwane gomo Rushanga rwevanhu vemamurehwa, vemudomboshava, vemubhindura, venyika yese yeZimbabwe. Rutori Rushanga rwevakikuyu veKenya, rwevamampuruse veGhana, rwevaHebrisha veEthiopia. Rushanga rwemamazomo, Rushanga rwevachikunda veMozambique, vasena veZambia, vanyanja veZambia, vavenda veSouth Africa, vaXhosa veSouth Africa. Rushanga rwevaHerero veNamibia, Rushanga rwevaKhoikhoi veBotswana, Rushanga rwevanhu vatema rwevaTswana veBotswana. Harizo Rushanga rwevanhu vemanigomo bedzi. Kuitwa mahobho wepabhenga zvinoti mari yemubhengi yako zvinoreva kuti muprofiti wemudomboshava Paulos akarura panuka Rushanga iye asingabve ikoko kureva kuti nderwaGabriel. Saka vanhu vemanigomo nderwavo asi harusi rwavo futi. Tiri kutaura tiri kuti kudii kana vakavekwa negomo vakabatwa nemweya sezvakatiwa naJames naFilipi vanobvumidzwa kupaita mutambo yengoni ipo pai. Asi kana vasina mweya ngaruve mutoro kwavari, ngavave kure narwo. Ane mweya kana akabva domboshava ari Paulos kana aitai kana aJona ngavatongepo paRushanga nengoni nekuti Rushanga rwavo nderwenyika yevanhu vatema. Ndovuka parishanganda padomba tomba ndangachitaura gumi remutemo zvangu. Ukama hwevanhu naMwari, usaona wamwe Mwari kunze kwangu, usanamate mufananidzo, usapike nezita ramu. Saka pavanhu usanamate mufananidzo ndo pandanga ndichiramba maro yemudomboshava. Ndanga ndichiramba maro yemudomboshava. Mufananidzo karukuva kasamugari nebo iko kai
kana sakakangaisa mwa muprofita mudombo sala akatomboparadzirwa rimwe gore vakwirapo zvikandaradzirwa murume waere 12 pounds hama ati anokwira pano ndombhagamura mweya mtende kweya Gabriel nemusikazwa kushereketa kwaGabriel nemaprofiti vavo kudza sabata vachengeti vesabata ndo madzimambo ka kudza baba naamai kozvaita mutemo mishanu yaitevera mutemo yeshanash iyi mitemo iyi ukama hwako nevamwe vanhu panyika mitemo yashanash saka tatanga kurapanuka mutemo yekanak kana kuti yakanaka takupinda mutemo yashanash kana kuti mutemo yeumwe wako iwe neumwe wako sezvo munoita pakutaura pashona munoti yes sha mwari yangu saka sha na sha iwe sha ya mwari yako muna mama vaviri ndo mutemo yashanash wechitanhatu unoti usapomba wechinomwe usaba wechisere usaponda wechipfumbamwe usanyeba wechigumi usachiva ana inero chiva yakaipa zvikoroko ana inero chiva yakaipa zvikoroko saka vaidhini yaani idesimas yetora yeebet vaidhini zvinotaura pfuti vaidhini ipfuti yamozisi yaani zvinotaura ipfuti yangu saka pfuti yangu igumire mitemo yechokwadi saka munhu kana achinge akatakura gumire mitemo zvezvezvi zvinonetsa kuti akuwadzwe nechikombo chemumusha make sekuti moses anouya nechigwagwagwa anoti I'm ready to the Santa, I'm Santa to the spendro anouya nechigwagwagwa achisopfuura rima mukati memusha saka muchiona vazhinji vasingayambuke nekuti moses anotya kusosvika achizopfuura vanhu vakasviba nekuti paanozosvika pamusha penyu anosvika zvikombo zviri zvitema nezvidhoma iwe futi uri chitema nekuti unenge uri chimhombwe uchipomba saka unenge chikombo uri chiri chitema saka moses haazopinda misha yevatenda achirapanuka mamhepo achibvisa rima anotya kusvika achibvaswa kuurayai saka anogara zvakare parushanga pai akamirira kururama zvino imimi kana makarurama moses akasvika pamusha penyu chikombo achimire anochirakasha nepfuti yake yekudenga inonzi vaidhini kune vaidhini yamozisi pfuti yedenga pfuti huru saka vaidhini yaani idesimas yetora reemet kuti dosmas zvinobva pakuti dos mutauro wechiputukezi kuti dos vanhu maputukezi kana achiverenga anoti dos 3 4 5 6 7 8 9 dos zvinotaura gumi saka izwi rakashandisa mutauro wechiputukezi uyu kuti dos kuti mas zvinotaura huremu nechirungu huremu mas kurema saka dosmas huremu hwemutemo saka vaidhini yaani idesimas retora yeemet pfuti yangu igumi remitemo yeemet yechokwadi Decimus gumi rino apedza zvake mambo eidza kurapanuka kana kuti dheka kuti dos kana kuti dheka zvinhu zvimwe chete saka mavana varungu vakarambirwa naErija pavakaisa December pamwedzi wechigumi nechiviri Erija mambo akati kwete December sandiwo mwedzi wechigumi nechiviri vaipesanisa mwaka kuti musakomborwa vatema kuti dheka zvinotaura gumi saka ivo vanozveza pa12 sei ivo vati December vachitora kuti dheka gumi vakati pisanisa kuroti nemwedzi yekugabuchira kana mwedzi yekuvamba vakapisanisa January wokudenga mwedzi wechi11 February wokudenga mwedzi wechi12 December wokudenga mwedzi wechigumi ndo mwedzi yekudenga chaicho ndira wedu isusu hatange muna January yevarungu saka zvida kufundwa vanhu vakadzikamira zvavo kana vachinge vadzikamira vanopiwa mukaka muchena mazwa neruomba amambo Erija kana vafundira vanosvika pakufundira kupinda kumahandikiroti andichazoita audio ndicharapanura ose ari 42 mahandikiroti mitemo yakapiwa kwemete pamisi yekuvamba misi yekutanga yakafundwa naMoses mahandikiroti chainzi handikiroti haisi ndimi yerima bodo Abrahama achinamata akarwadziwa achipangidzwa guta raive naRoti richiparadzwa kwakazouya Maikoro kwaari akati kwaAbhurahama unotambudzikirei Maikoro Gabriel akati Abrahama akati ndine hama yangu Roti ichaparadzwa iri muguta zvikanzi aiwa usatye zvako handikire Roti ikoko handikiroti pazvinobva kuchete pakuti handikiroti haisi ndimi nekuti mumwe rema ringatoshora nekutukira nekuti taakunamata nemagaspa temu rekutuka zvikomana zvipfupfupu zvine tsapu huru zvinokikira bhora kumadokero zvikanzwa ndimi yengirozi zvinotanga kutuka zvisati zvarapanukirwa kuti inorerei itimu kuraswa
timu marefuri chibako cherima timu rerima zvimagemenzi zvichena zvitema sekuna kwairija zvino handiko rekuvamba rinoti handina kuita chivi ticharapanuka kusvika rechi 42 rinotaura kuti rekupedza rechi 42 zvino hazina kupinda mahandikiroti odhu yacho ngarebese tikakwapura mabhanduru vanhu vamwe vari munyika dzino dzekuita saka hazvizobuda zvino ndinotenda yamatama ndiyo nzira yekuenda kudenga ndosaka ndanga ndichiparidza nekuti mutemo ndiyo nzira yekuenda kudenga saka ndanga ndichiparidza saka Peter akupai chikero cheDesmas kuti musazotambudzwa naMetuzera pamuchapfuura nepagedhi rechinomwe pandinenge ndakamira naMetuzera tichikutonga zuva ratichatonga dijajema zuva ratichatonga yedijajema zuva ratichatonga yedijajema amen. Ndinotenda